Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano ndikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Vadikani toda kumbotanga tati rest in peace mucomment section kuna Maraba. Ndazore murugare zvinhu zvatingesina kutarisira Maraba akafa. Ndofunga vazhinji vari kuziva nyaya iyi. Ndakafamba nayo ndakatostreama iri live stream. Vadikani credit mavideos aya kune kwatatora content. So toda kumbotanga tarimember Maraba nedrama ravo ravakaita naKapfupi naRegina nguva yavo yakare. Totaura edu maupdates edu. Timboremembawo Maraba basa raaibata muindustry yeacting. Ndatimbonei this video. Marifti? Hakuna rifti inouya kuno. Anakapfupi asikana. Hakuna malifti saka tikuenda kutora idzi. Saka tikuenda kupi niona mata kufamba namoto. Akakuta nogara kupi? GWS kamahalape. Yes, GWS mahalape. Uya kuno hande kumahalape. Sikana. Dauti uprove uziye kuti aiwa. Kapfupi aita chokwadi. Ndikukutauri. Alright, kaitira chokwadi anje. Iwe. Ini ndini genuine munhu kuti Maraba. Genuine one. Ndikuti kutaurira daka. Ndikutaurira. Uri kupfuurira. Ukupfuurira? Bendu. Uda tipinde kupi baba? Uya kuno. Musango here neKapfupi. Akuda kuita naro kandi ati uda GWS mahalape. Uya kuno. Don't worry, Hambu. Hambu? Hambu yakadai? Uya kuno iwe. Uya kuno. Anje ichi chinombosekesa papa. Andi ndiwe weziwo. GWS mahalape. Kandiyo GWS mahalape acho. Uya kuno. Sasa nzvimbo inogara mabhozerere ne. Ameno uya kuno. Andi mukomana wako ndiye akakutaura ndakataura nini? Uya kuno. Sister? Tasvika. Ndipo here pamajia GWS mahalape. Muchamunza achidaira imo. Ndekapi? Ko ndekapi? Hapana moroma. Hapana wakachikora mteni. Ndekapi? Ndepu mwangu. Hapana moroma. Wakachikora mteni. Ndakazorora wena. Iripo moroma. Ndakalaksa. Adidika. Yakachena. Ari kuzinzwa. Wati. Uri kuitei moroma. Bika nyemba dzangu. Okay. Onyemba. Koze wakati unodya pizza one. Ndikadye pizza nini? Okay. Ninge ndawana kupi. Pizza ndakutonyemba naye. Waibaiza? Ndakonyembera baby. Wanyembera baby? Ndikamsana naye. Oh, auna basa nako. Andina basa kanopenga. Auna dili nako. Kanotorwara zvako kai. Okay. Imbokatuka. Imbwa yambuya wako. Ana basa nacho. Auna basa nacho. Ndakatochimaka. Imbwa yakatitaure. Imbwa yakatitaure. Ndiwe ikoko. Iwe apune graft ramuka cha. Wadadi? Graft. Wadaba. Uya. Ya ndikuti my boss weather. Alright. Weather pass. Fupi. This. Hapana. Yeah. Rebels. Maraba. Chi. Takutanga kupinda maupdates edu. First update i-update yemurume anga akushandidzana naMaraba. Mutauro waitwa nemurume uyu zviri kunzi Kapfupi akatiza Maraba achinoitawo zvaanga akuita. Inini ndanga ndakushandidzana naMaraba ndichizama kushanda nepese pandinogona napo. So murume uyu ataura akabatikana achiti kuna Sawira wangu ndikuti rest in peace, vana vake ngavazame kubata basa raitwa nababa. Hanzi ndavapinde muindustry yeacting nekuti vanosimudzirawo industry yeacting. Ndakuisirai video remurume uyu achitaura anga kushandidzana naMaraba ende musaskipe this video nekuti maupdates asati apera. Ndatimbone video.
maswera sei muri yeZimbabwe tiri kurufu rwamarabha kuno kuepwepi kudombo raMwari tina mukoma vaiti vaimboshanda namarabha regai tinzwe zvizere mukoma makasimba here makadini tiripo munoitwa nini munoitwa mukoma chidemo right pachidemo makashanda sei namarabha takashanda zvakanaka zvisingaitei nemukoma wangu hapana chatikasiyana takazosiyana pekupedzesera papa kuti uyu kapfupa akuenda kwake uyu akuenda kwake ndopatakangopeisira tinaye asi mashoko amungade kutaura koncerni nyaya dzamarabha mukuona kwenyu mungade kutaurawo kuti kudini kuti muri yeZimbabwe inzwe mukurarama kwamaita ukama hwenyu kumadhirama nekurarama kwaupenyu chaiko ichokwadi inini ndaifamba navo inini ndaitovadawo muupenyu hwangu kuti ndishande navo nekuti pavakazosiya uku vanga vakunditi huya nekuti ndaigone madhirama andaifamba navo ndichifamba navo saka ivaitondidawo saka mashoko ekupedzesera mungabe kuda kutaura kuna vamarabha kana kuti kumhuri yamarabha kana kuti kwamuri zvamuri kunzwa kuti vanhu vanzivesinzira nguva rekunogama kwamuri panyaya madhirama andaitana namukoma marabha dai vanga vana vavo dai vanga vari vapenyu dai vanga vachiramba vachingoita izvozvo nekuti zvidzinza ranga richiri ravo ringoramba richidaro saka mukedza kutaura kuti vamarabha vana vamwe vana vasara here handizisiya asangane tu vandaiziva inini aiwa asi zvamamungozvinzwira mhuri yeZimbabwe inoitwa hangu maijestos taya kuzochema marabha sezvamangonzwa munhu wese angorwadziwa tarasikirwa zvikuru negama hombe rekumadhirama inini satsetse venyika ndadzimbiwa namukoma vangu vadzimbiwa vari kutamba chaizvo pemberera gama renu handei timbonochema mushuwa. Next update interview yakavunzwa kapfupi zvaifunga pamusoro pekufa kwamarabha. So dakusiya mchiona interview mapedza kuona muta zvamunofuka mucomment section kuti boy here ndazoona umwe achiti anzi aiwa asi kurwadziwa akadi kumuendeserawo 5 bond. Bruno Furnitures atolikomenda kuti aiwa ndo mafake friends ndo munyoronga akaitwa naBruno Furnitures. Atitaura zvamunofuka mucomment section after mapedza kuona interview yakapfupa achitaurawo mashoko anga achitaura. Ndatinzwei. Muri yeZimbabwe tichiripo pakuchema nekunyarazana nemhuri yekwamarabha panondatsikwa nababanga anove kapfupi uye ari kuratidza kuti ari kurwadziwa ari kudzidziwa mukati memwoyo wake nechiitiko chiri pano makadini bavana nematambudziko timakafamba narabha kwenguva chiitiko chiri pano masvika tinoti tino urombo nekurasikirwa kwenyu sevanhu vanoita madhirama semhuri yeZimbabwe semhuri yekwamarabha semunhu anga ari close namarabha tinoti tino urombo muri yeZimbabwe kapfupi watadza kutaura wati handina akawanda ekufa nokuti ndiri kurwadziwa ndakaremerwa. Chiiko chokuda kumbonyasoitika mukati memhuri yeZimbabwe tabva kuchema tatina pinjisi nguva ino taakuchema marabha. Next update ividhio iri kutenderera mastreets esocial media. Rimbori vidhio rei ividhio rezizi rakabatwa rakatanga kugochwa. Zvisinei vanhu vari kushamisika kuti kwezizi rinogochwa. Vaya vane mazizi vaya vaihanzi kana une zizi rako nditsvage undiwane ndakagocha zizi renyu. Ndatone vidhio inosati rarenda Eda much love. Ranga richida kundisaiza izizi randiri kugocha baba. Ranga richida kundisaiza izizi baba izizi kutogocha zizi kugocha zizi ndarirova richida kundisaiza pasitendi pangu baba zvaunova uchinzi zaka iningi masvingo inoshupa ndizvezvezvezve iye zvimwene waro ari kuchema so ndoda kuti nditorisevesa sadza